Ndinoitwa Mateni vamwe village Marambana pasi. Ndiri mwana wane maunga mwana wana meso. Ndiri kuti pana apa ndo panonzi pamusasa. Kureva imba inovakwa musasa inovakwa kuti vanhu vari ndeHarurwa vari pana. Saka vanogarire Harurwa idzi vachiti madzisha anenge asarudzwa ari 4. EkuGazingo anosarudzwa nerumedzo vanogara diviri. Ane mahoko amugumisi vogara diviri. Vamwe navamwe vachaite vadetseri vatinoti mapurisa anobuda mumasabhu vachidetserana nemadzishe iwawo ari 4 kurinde zviwanikwa zvedu zveHarurwa izvi zvatakapuwa nababa nameso. Saka vanotanga kugara panapa muna April dzichinge dzabve kupirwa kwavashoko kwabikwe doro nokuuraya gwai. Vochitonzi chinda yemudese bango kureva kuti michindo vake musasa. Vovakadumba ireri ndo ravanogara vari kubva muna April kusvika dzechizopera muna August. Rafa chinorwiwa chirandu moyo, chirandu chegono. Tiri pano pamutoro. Mutoro toda kuti isusu ndo petinopira Harurwa dzedu, tochida kuti Harurwa dzedu zvidini dzigare zvakanaka munzvimbo ino yamamunda wamadziteteguru edu uno. Saka iyi ndio yatinoti ndoswanda yedu iyi. Yetinenge tokwanisa kuti totsvete bikiro redu umomo. Tatsveta bikiromo tochitanga kuti madziteteguru edu chengetai munda wenyu wakamera. Zvawakamera chimuchengetai, musarega vanouya vachiite misindo muno vachikwanisa kuti vanovhonyongora. Tinoda kuti munda wenyu mutore nedziri kumakomo dzitine dziuye mukati munda dziungane muno kuti vana venyu tigone kurarama. Ndaramo dzedu dzigobuda mukati mouno munda. Chengetai munda wenyu, musarega vachiite mvuvhu. Hatidi kuti mutore ropa mukati mouno munda. Rambai munesu muchengetedze munda wenyu, zvawanikwa zvamakatipa, nhaka yedu yamakakwanisa kuti makatipa. Uyu muti uyu unonzi muchirara uyu. Ndo muti unotinoti musimboti kana kuti chitu chemunda unoyu wose unoyu. Ndo patinoti pasenda pakati pomuti wacho pemunda unochengetedzwa zviwanikwa. Tichibva pano kunonzi kurushuro. Tichibva apo kunonzi kubakorengwe pamusoro apo kunonzi mutondo wamazizi kuchitaka. Tochikwira pano kunonzi pamatariwana apo. Uko kwete gowa ravasikana. Mechibva ipo panapa ndikangoti anofana kuva makilometers angangosiyana mbichana. Saka uyu ndio senda wekuti tichibva kwesoko tichibata kwetinoti kusosha. Tichisosha dzoya panapa urwizi rworuru runonzi fuwe rwacho Mambure urworuru ndo runovambusa apa pamhiri pamunoona panapa ndo panonzi pamarwana. Apo pano rwizi runonzi mukore ndo panopotsa zvese kuti kana tozosvika kuti toda kubuda muno ndo petondoodza mambo vamazungunye navashe vanorumedzo vanova headmen vanova ndivo vakachengeta munda wacho unoyu. Ipo pano ndo pakati pesango. Ipo pano muti uyoyu haungobatwi njai. Saka muchiona techise fodya nechitombo ichocho chokutsikira kuti zvigare zvakanaka. Zvinokonzera kuti muti uyu ndiwo toda kumuita kana nguva yacho yakwana makore mamwe apera semakore anozoita sekuti zvaite shoma hazo. Unombohafurwa uyu techindopa mambo headman wedu vanorumedzo. Tobuda munomu ndo muti wetinobata Harurwa dzacho ndozotonopa headman norumedzo. Inini zita rangu nonzi Elijah Taruinga. Ndakaberekerwa muno murumedzo. Tikakurawo madzibaba edu vachiri ndeHarurwa idzi. Maive nezvera zvaive munomu. Maive neshumba dzavaiti usiku kana ukabatwa yaikurindira pasi pamuti kana kuti maifambe ngwe. Dindingwe riya iri yemudzimu yaibate kuti kana kuchengetedze sango rire hamutemwi kana muti uri munomo zvisina nebasa razvo kuti unenge waiti ukabatwa wechite zvisina basa waiswa kwaheadman wondobviswe ng'ombe wabatwa usiku. Harurwa dzedu idzi tinoti kana tabata pakudziuraya chokutanga kuboilise mvura. Inosiiwa iri pakati nepakati kuti dzisaite mafuwe.
tikangondoziyawo zviri pakati nepakati toise mumugomo tochitora mvura mbichana tichidira harurwa dzechiurwa zvishoma kuti dzisaite mafuve nokuti mafuve haaryiki anotorya anoshemedza. Saka muharurwa dzese idzi patadziuraya taona muchibuda fuve 1 charo kureva kuti vauraya vagona. Dzadaro tapedze kudziuraya tobvise mvura iya yokutanga nokuti dzingaite ruvavo zoiswe mugaba pamoto. Ratamboisa mvura yatorashe mvura toshite kuti dzichitsvuka dziite brown sezvizvi. Saka dzinokurungwa padzinongotanga kundodaire moto totoro chiuswa totungidza kutungidzawo kukiitire kuti muto uya unovava uya uchibva muharurwa dzisare dziri harurwa. Saka muto uyo ndo unobaka muchiona zviswa mungafunga kuti nadzo dzinotsva asi chinenge chichitsva muto uya. Paunongopera muto uya kuti wapera kutsva idzo ndo kutonakawo kwadzo. Todzitora manje tese paruva rapo dzochitosara dzochirohwa nemhepo dzopera dzonaka. Fuve rawanikwa chairo ndireri rega rawanikwa muharurwa dzese idzi. Saka dzimwe dzese idzi dzinenge dzanaka chokuti chero ukatora kudai ukadya hapachina kuti dzakashata watove muriwo wesadza. Ndizvo zvatinoita.